tinokuchingamidza ruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Tiri kuno kuLanyula Cultural Village, tiri mumagadheni zvedu tichitandara tichizeya zvedu nyaya dzatinowana kumuno kumamisha. Pano paLanyula Cultural Village tinosanganisa mandudzi nemandudzi akasiyana anovaka Zimbabwe. Nhasi uno ndine hanzvadzi yangu yandiri kutaura nayo tichimbozeya zvedu nyaya dzedu dzemumamisha muno, tigere navo muno mumamisha. Mati tinzwe zvizere kubva kwavari. Right. Makadiko hanzvadzi? Ripengi kai. Tiri vapengi. Ko mutauro wamanzwa uyu wambondivhiringa mbichana namboita kuenda achidzungaira. Chimboti gaga muri chirudzi ichi chamandimhoresa nacho. Nakibwa Setswana. Oh, Chitswana. Wow. Yezvuka ruzhinji rweZimbabwe. Mutswana. Muri Mutswana wokubva here? No, Mutswana womuZimbabwe. Wazviona vakomana. Born and bred in Zimbabwe, but Tswana. Right. Nyika yakakomborerwa tine maTswana vari maZimbabweans. Tswana yavanoti pachingezi official language iri muZimbabwe, and inonzi official language because mune maTswana vari muZimbabwe. Zvino paLanyula Cultural Village tinosumudzira mandudzi nemandudzi, even tichida kuva tinzwe zvizere mavari kuti Chitswana ichi tochisumudza sei tiri muZimbabwe kuti tive tinodada nacho Chitswana ichi todii? Uri maTswana amuZimbabwe atle one place ribuwe tisanganiswe. Yes. Ine zvisumuke zvakadaro. Tinokunda here? Ya, zvakoneka. Zvinoita. Saka tiri kuona kuti vanhu taakufunga kuti tinongosimudzira mamwe mandudzi asi vamwe vari kuti vari kusaririra. Zvino kufunga kwedu paLanyula Cultural Village kuti kadaidza mamwe maTswana kuti uyai mutibatsirewo tisimudze mamwe maTswana edu ari muno muZimbabwe tive vanhu vamwe chete, zvingaiva zvakaipa here? Abatle muLanyula. Ribuwe. Ribonisane how we can build it together. Zimbabwe together. From Botswana, from Gaborone, Francistown, vese vamabhazi vachiuya kuno tivazadze pano. Mazviona. Ruzhinji rweZimbabwe mazvinzwira chirumisa saka chinozvinzwira. Tinotenda zvikuru hanzvadzi nemashoko amatitaurira. Mungatipedzisiro here chirongwa chinechi muchititi gaga nekatraditional sound keChitswana timboningikina zvedu pichana. Okay. Timbotamba. Spilly coco, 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 spilly. Valebuha. Tatenda.